Alright. Mukoma na Michael tadzoka kwamuri. Takaendera chekutanga toda kuti muzive kuti munobuda pa TV. Munoona pa live pa TV. Toda kuti muronedzere tichitanga na Michael kuti zviri kuitika. Vazhinji vangoona zvipuka zvichibuda murandakadzi. Saka toda kuti mutirondedzerewo imi Michael kuti zviri kuitika. Uye zvakatanga sei chii chaita kuti muzosvika pano pasekuru zvazoita kuti isuwe media tisvika paungano. Zvakanaka iyo chaita kuti ndiuye pano pasekuru idambudziko rekuti murume wangu anga achiura. Mai ava anga achiura navo togara mulaini rimwe chete. Ende ndakavafungira kudhara kuti vanodanana nemurume wangu kuburikidza ndichibata mameseji mufoni yemurume. Ndikabvunza murume airamba. Ivo mainini ndakatombovashanyira kumba kwavo vakandirambira. Saka inini nekurwadzikanawo baba vangu asingachachengeti mhuri. Havana chavanga vachaita kumba kana kuvata tese chaiko kwakusina. Saka inini ndakazouya kwasekuru. Ndikataurira sekuru dambudziko rangu kuti murume atoenda namarwei. Sekuru vakandigadzirira zvavakandigadzirira. Ndakadzokera kumba ndanogara semagariro anachingoita ndichingotambudzika. Murume akazoenda ndofunga kuna mainini vake akanosangana navo vakasangadzana nedambudziko radai kuvaburitsa zvikonyezvo. Murume akadzoka kwandiri akandibvunza kuti zvakafamba sei. Indakaona kuti sezvinhu zvandakaita handinambomurambira, ndakataura chokwadi kuti ndozvandakaenda kwasekuru. Akati ndatichikumbirawo kuti tidzokere kwasekuru tikwanise kurapa mukadzi. Ndosaka maona tauya pano. Alright. Matsiketudza kudivi renyu amai. Regai ndibvunzewo kuna baba tichimhanyisana nguva dzedu. Baba, ndinomba kuti ndimi muri kutaurwa panyaya dzekunzi murume wangu. Toda kuti murondedzerewo tinzwewo divi renyu. Tinzwe kuti zvakafamba sei uye chii chiri kuitika pano. Ndotenda. Ngati semataura ari kuita mudzimai wangu kuti akatora nguva refu chaizvo achindibata ndichiramba. Ndibata mumameseti ndichiramba. Inini semurume havana pandaimbodzima nyaya. Ndichirambawo semurume. Ndinongoziva kuti havana murume angangobvuma nyaya sekungobvuma kudaro. Asi ndakazoti ndabuda rimwe zuva chinodzoka ndakamboti mirei kanguva ndisingaendepo mushure mekunge takutanga kunetsana. Saka ndakazoti ndiende rimwe zuva ndimbomaona akarume wangu zvemazuva ese zvona ndichiita naye. Ndio panzvimbo kunoti ndapedza unosangana naye kudai sore. Uchiona mavo nokuda zvinhu zviri kubuda izvi. Ndinonzwa zvekutaura chokwadi ndo zviri kutoitika ndo zviripo. Ndo vandinodzoka kumudzimai wangu ndikanoti ko ndezvipo izvi nekuti ndaizisa kuti ndii. Ndakatongofunga munjere dzangu ngavana ndikangonzwa kuti hapana mumwe mutii. Ishuwa mudzimai wangu vakaripo hana kuramba nawo. Akabva angorondedzera sekutaura panga achitaura. Kuti kana zvatoda isoya hanosvadai. Alright. Regai ndiende kunemi amai nemi. Veruzhinji vakada kuziva kuti makagara kudai tichiona tichibuda mamuri. Murikunzwa kuita sei? Ndikunzwa kurwadziwa chaizvo. Tiri kuti mudumbu mangu mukatanga kuita kakupisa kudai. Zvobva twatanga kubuda twakawanda. Saka ndaichitokumbirawo kuna amai. Semunhu aimboramba pamunhu angarofuziva. Saka ndaitokumbirawo kuti vandibatsirewo ndigone kugadzirwawo. Alright. Takatarisa tirikuona tupuka kuti twakawanda tuchibuda pamuri saizvozvo zvatiri kuona. Twawanda kudai napano here kana kuti mangobva natwo tuchingoerera naizvozvo zviri? Uti tutori tushoma. Tunotobuda zvakanyanyisa titori nemakumbo tinenge tichitoita kuti ufamba chaiko. Ndikuona tumwe tukumhanya tikuratidza kuti itwe mumvura. Pamambotarisa imi kana pamaimboona mazuva atifamba
mungatorongedza kuti chii nechii chirikubuda pamweni pakatarisana. Handisi kuziva. Zvinhu zvichikungobuda twakawanda twakasiyana siyana. Tine makomboti madzuva. Ndazvakaoma zvatiri kuona panapa.